Ndezvipi zvimwe takatarisa kudivi ratati ndore business racho munyeze manzi. Yeah, tombobata neimwe nyaya inoita kunge isina basa. Yeah, image. Kuti unotaridzika sei vanhu vakakutarisa kugezawo uchibudo wakapfeko zvakanaka kana kuti svika pane vanhu vasviko usina kukama musoro wasviko wangopfeka marengenyo kana wakaondochirikidza kuda kuvanza kuonda kwakobva wapfeka zvinhu zvakatizuru unobva hembe dzina dzinonge dzakayaniko even how to speak to the press kuti kanotaura nemanewspaper unotaura sei because kumusic industry kunotone diplomas of foot kunokunopindura zirizvo ukabva watovhiringa zita rako saka even pozita body language pane inonzi body language yekuti kana uchimhorisa unomhorisa wakadai unofanira kuratidza confidence ukanotsvika pane vanhu kunobva waita kunge mukwasha pese pese pakati tasafanira kusungura ndo image ndochimwe chinhu chinooleka kusungura kuti pakupfeka vamwe vacho vanongopfeka zvese zvese unoona munhu akapfeka bhutsu dzeredhi akapfeka mumwe wekuti akasvika sondonzwa kuti bhutsu dziri kupopota panasaka ningirini tunhu tokuti tunoita kunge tunhu tisina basa asi zvinhu zvinotovhiringa zita rako pozita nyaya confidence yadzo pastage kana vachiridza zvekuti alaike kusungura munhu wandinofarira neconfidence nemacheso saka panokatarisa vamwe vanenge vari maband members fanaka kusungura umwecho unongaita kunge ari kutya anogona kupedza show yese akungotarisa pasi so achinyara kana kusimudza musoro even paanokwira pastage anenge ari apologetic kunge unotofungati kasi arida imbavha idonoba gitare here pane that confidence yeah it's part of the performance. Well, it's monosophical. It is what it is. We say it like it.